Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. Panapa tinokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Niyandire panapa inyaya video ya Prophet Emmanuel Makandiwa yawanga chitaura iyo kuti kana hurumende yakanga ichikubata isina kumira zvakanaka tinopa futi chimwe chiprofita. Hadzi kana mchinge maita problem nehurumende complainai kwandiri. Kana mchinge makomplaina kwandiri then ndinopa chimwe chiprofita. Which means now kana Prophet Emmanuel Makandiwa wasiri kupa chiprofita zvinoreva kuti vana vasati vakomplaina uye zvegovernment kubata vanhu zvakanaka. Ndizvo zvinoreva. Sande video yanayo panapa ndichakuplayera ipo mariona. Asi before sanda player guys, kuna vasingandizive zita rangu ndinoitwa DJ Sparks, ndo zita rangu rikuberekwa. Ndiri panapa pachivhitivhiti chatikuigira ma latest. Saka ndichaplaya video yacho mubva marinzwa. Then tobva tatidzosera futi kumashure toinzwawo kuti video iri riri kumboyadzoreva kuti chii. Nyaya chacho iri papi. Ndine mavideo andinayo ndichava ndanzwa chiprofita chavakambopa. Chavanga vachitaura kuti no tinopa futi chimwe chiprofita. Like chavakambopa last time. President Mugabe wakabva wabva. Papa. So guys, sandapedza ngwenya yakawanda ndika ndine nyaya iri important. Prophet kuda kwashe Jose vari kuinvite mose ku Big Sunday. So 28 April kunzvimbo City Sports Center. So guys, you are all invited. Muripo mchibata pamwe chete na Prophet kuda kwashe Jose. The Family Deliverance and Healing Big Sunday. Saka uyai guys. Uyezve musi 28 Saturday vanenge vari panzvimbo City Sports Center vachiita ma one on one. Kuda kunzwisa zvakawanda pane namba dziri pafly apa ndidzo namba dzamunokwanisa kutose kuwabata. Then mobva manzwa kuti zvinofamba sei uyezve munokwanisa kuyangwai. Right. Chipinde panyaya yangu inova iyo nyaya iri kupisa. Iyo nyaya ndaona kuti ine mawani. Saka zvandichaita panapa guys, ndichaplaya kapati kari very important. Then tobva tanzwa video yese tozonzwa kuti Apostle Chiwenga waiti chine maridzo iyi. Then tobva tatiplaya futi video yandinaro andikufungidza ndo chiprofita chakambopiwa last time. Saka nawapa futi chimwe chiprofita. Saka gare munzwa kapata. Pamunenge maita matambudziko. When you eventually encounter muchiomeserwa nehurumende, musavhare muromo, taurai. Say it out. If the police mondiudza ndonovaudza you tell me and I go kuti mukaramba muchidai that if you continue tinopa chimwe chiprofita futi. Hadzi topa chimwe chiprofita futi. Give another prophet. Tinopa chimwe chiprofita. Regedzai vanhu vasumuke, vanhu vakomborere. Right, which means Prophet Emmanuel Makandiwa ndo ane matomu, ndo zvinorevere guys. Ndo ane matomu ekuti government yakasabata vanhu zvakanaka. Vanopa chimwe chiprofita like chakakambopa last time. So now chiprofita chakambopiwa last time ndechipi? Ndochada kuti uone panapa. Chavaitaura, chakaprofita about alright again ngokuatidze muone chiprofita chikutaura kuti ndinopa chimwe chiprofita. Then tozonzwa edu the whole story kuti yanga ichitidi asi mune mabatisisa kuti wai watara kuti hurumende yakasakubata zvakanaka topa chimwe chiprofita. Which means zvavasoda hawo kupa chiprofita. Hatizozive ndo bashandira tamwari here kuti Wamakandiwa kana wachida kupa chiprofita unobva wapa chiprofita. Sachaplaya chiprofita chawakambopa last so that munyatsonzwisisa power. Munyatsonzwisisa power riri kutaurwa panapa. So this is very important. Right, no matter how much you hate Prophet Emmanuel Makandiwa, no matter wakawabuka sei, but on this case wakaprofita. Ichi profita chakakamboprofita last time patakazoona masoja akuverenga news panguva yenews. Apa vanga vazvitaura 2016 bozva zvakazotika 2017 muna November kasokanganisa. Anditi but avanga kugara vaita sei vazviona apa vakaprofita zvishuwa. Saka ndo chiprofita chakutaura kuti isusu vakatadza kubata zvakanaka tinopa chimwe chiprofita. Saka amekana pane mwana maonero mamwewo anofunidza kuti hapasipo pawakambopa chiprofita angona ngotiudza leo DJ Sparks mukurasika pakati. But ndikufungidza kuti muprofita ari kuzvikudza kuti arikwanisa kugadzira chimwe chiprofita. That's because ane chiprofita chaakamboita. Saka ndichaplaya chiprofita chandikufungidza ndicho chaakambogadzira last time ndo chaakambopa zvakaitika. So now government ikasavateerera vanopa futi chimwe chiprofita. So this is very important. Pakaipo. There are people that you should never expect. You should never expect
to see sitting in front of a camera. People that you should never expect to see sitting in front of a camera. You'll see them sitting there. But their uniform, they're not supposed to sit there. But you'll see them sitting there. Is it not supposed to be time for news? I was praying. And I said to the Lord, what is this? And he said to me, overtaking. When I come back and I begin to interpret, don't say he is now playing with words. I will not be playing with words. You will be hearing something that you didn't hear today. Right, mukunzwa nyaya ndo chimwe chiprofita chakambopiwa ichi. Sapa waiti tinopa chimwe chiprofita kwangu kutira kushishidzira. Kwangu kutira kuvhundudzira so both government inenge ndaumboita chivhundudziro. Ati tinopa chimwe chiprofita futi. Sando chiprofita chawakambopa ichi. But on this case kwakwine munhu kwakwine munhu wemugovernment anga yakuchechi uku. Sada kunzwa manje kuti nyaya yanga iri papi tichaiya zvisvika pakuti no wati zvoni kana imimi makasa pabata vanhu zvakanaka tinopa chimwe chiprofita futi. Tichianalyze guys, tida kuonesana tichivhurana pfungwa tionesana kuti ndizvo here zviri kunyatsotaurwa nezviprofita, ndizvo here zviri kuitika panapa. Sachanzwa the war verse kuti tanga kamira sei, then later on tochizonzwawo kuti apostle Chiwenga wanti kudii nevhesi iyi. Boza apostle Chiwenga wandanga but still ndonanga kuti avafarire Prophet Emmanuel Makandiwa boza vanogara vachingovapikisa vachiti vanenge vakarasika. Saka tichangoanalyza tiri pamwe chete then tonati wakwa. Give them material to go and build. Darius paakazviverenga And when Darius read this, ndokubva anyorawo akati neniwo ndakunyorawo yangu tsamba inotsinhira yaCyrus he also wrote a letter to kuti support munhu Cyrus, anenge aita nharo nokusunungurwa kwavaJudha that whoever contracts imba yake ngaiparadzwe iye ngaasungirirwe pamatanda emba yake. deliverance, Zviri kuitwa navahedheni kuti chechi irarame, chechi ibude iende. this is being done by non-believers so that the church. Kana uchiri kufunga kuti Mwari vachiri kushanda kuchechi bedzi uchakapata wakakotsera, Mwari vapinda nekupolitics, vari kushandisa mapolitician iwo. When in the church, God is also using politicians. Wake up. Sit down. Mungatore nzvimbo dzenyu. Iwo unofunga kuti Mwari vakada kuunza change muZimbabwe. You think if God wants to bring change in Zimbabwe, Vonotaura namufundisi ari kudamba kurimwa you'll talk to a pastor down there kuti mapolicies achinje kuno kunorwara here. for policies to change. Are you made? Chero akanamata, chero akaita sowe, chero akavata mugomo, No matter how much he prays, chaangatokumbira Mwari kuti Mwari shandisai ana Cyrus variko. what he can only ask for God is, God, can you please use the Cyrus who are already in positions of influence? Why? Say shida. Nekuti honorable aya vatendi veda vanotya mabasa enyama munoita. These congregants are afraid of, Makwara vanotya kusungwa, vanotya jeri, vanonga vachiya panapa vachikunamatira yavakahwanda. they're afraid of being arrested. Ivava They pray for you in secret. They're afraid of being arrested. so minamato yese nongozi tiri kunamatira kukutya. So the prayers that they're always saying, we are praying for our politicians, they're afraid of getting into politics. Unofunga sei iwe kuti sei Mwari achizoda kutanga kushandisa iwe achisiya ava vane zvivinda? Why would God want to use you and leave these who are daring? Hanzi Mwari vakushandisawo even mapolitician. Kana uri mutenda ndafunga kuti Mwari atongoshandisa chete wakapata pepuka. Hando unofunga kuti neiwewe Mwari vangada kushandisa sei iwewe wachisiya even vane zvivinda. Unowira napera Mwari vanomushandisa munhu akachena, asina ropa maoko, asina kudzvanyirira kwaanoita, asina zvakaipa zvaanobata. Unongochuza izvozvo. You never know. So now get chinzwe kuti
but mukibata kanya yacho kwari kubva ukazoibate bozi panapa kuti munyatsobata nyaya iri kuitika panapa. Hello? Muriko here? Hello? Muriko here? Hello? Muriko here? Avakana Cyrus vari pana. These are the Cyruses who have visited us here today. Here they are. Vauya vationa hanzi tichadzoka nechi ameni vakadzoka. They've come, they've seen Cyrus kana angouya ukatomuona watomuwanira ipapo. If you have seen Cyrus, once he visits you, you maximize when he's in your presence. Asi kana nyika yakunzi naMwari ngaishanduke amuudzwe imi. But if God wants his nation to change, he doesn't tell you. Anoenda mudzimba dzavaedheni vacho. He goes to the houses of non-believers kuti zvinakire maJudha. So that it be well for the Jews. Now in the first year of Cyrus, king of Persia, that the word of the Lord by the mouth of Jeremiah might be fulfilled, the Lord stirred up the spirit of Cyrus. The Lord what? Stirred up. Whose spirit? The spirit of Cyrus. Arikukodzongwa nemweya wani? The Lord. Mweya wani uri kukodzongwa? The Lord. Mweya wani uri kukodzongwa? Cyrus. Uchikodzongwa nemweya wani? Wamwari. Pakaipa payatodzokorodzwa kapo kuti munyatsonzwisise nekuona sisa kuti no Mwari anogona kushanda nemapolitician, Mwari anokwanisa kushanda napresident Emmerson Mnangagwa. Zvinhu zviri possible izvozvozvo ndopfungwa dzida kuiswa patable nemuranda waMwari naprofeti kuti muzive kuti no Mwari anogona kushandisa even mapolitician. God is in it. Mwari anogona kushandisa Nelson Chamisa. Samukunzwe mukatsobata nyaya yacho ndati munyatsonzwisise nyaya yacho iri panapa. Ndosaka ndikuti ndase kuti tinzwanane. Aino kuna mwana waiti sparks kunyanyoposa no guys panapa tinoita tinoanalyze. Tinoita tichikomena tichitaura ndozvatinobvumidzwa naYouTube izvozvo. Kana uchida kuona video rese wakasunga kuenda pa page ra Prophet Emmanuel Makandiwa unozvionera. Panapa we analyze. Pano tinodzorana pfungwa, tinonzi kurodzana pfungwa tichionesana. The Lord stirred up the spirit of Cyrus. Ndakutopedza. Ndo message yese yanhasi. This is the entire message for today. Moenda kumba muchizviziva. You go home with the full knowledge. Ukada kumirira kuti Mwari ashandise iwe chete. If you want to wait for God to use you as an individual, ona nevana vako tushoma shoma kuti turi kufa nenzara. Look, usapuse chenjera. You are still apa makatsopanzwisisa apa pandivhara apa pada kuyatsobutswa kunzi chii papapa struggling. Ngwara. Be wise. Mukunamata kwacho ziya manamatiro. When you are praying, you must know how to pray. Ukanitarisa kumeso ungati uri kuona munhu akapusa. If you look at me, I'm looking at a person who doesn't know what he's doing. Sadaro. Endai munotora maindustry akutaurwa nezvawai. Go and possess the industries that are being talked about. ukuona izvi kuti vana munhu waMwari akutiraya kuvhura vanhu vanomutera vachiti zvoni pakanzi pana mastand enhano ipapa tinobasa tabva kuzanu batikawo zvimabhizinesi zvida kuvhurwa izvi batikawo ndozvikuedza kutaurwa panapa kuti Mwarawo ziva manamatiro bosi tinongwana noti havakwanise kutora chino chiti ndezvepolitics isu tiri kuchechi haiwa ndezvezanu izvi haiwa isu hatikwanise hedu hatikwanise hai ndezvematongerwo enyika izvi haya ndikwanisa hangu kuzotora ndozvikunzina papa endaiwo munotora ona kamhuri kako kashomeka kari kufa nenzara avaraka alright bodzi kuno mwana akatoramba mota yabva una civic uchiti no ndezvekubira varombo obva asiya ndozvikunzi torai musatye musavhunduka munozozviona kumberi kudenga namusiki saka ndo mharidzo iri panapa ida tionesana nekunzwisisa vanopopota vachipopota vanotaura vachitaura endai munoita itai mari And leave those who are complaining to complain. Whilst you make money, go and take over industry. pamunenge maita matambudziko hanzi make money ende munoite mari papa uri kuinga changotora mari hainopedzai kutorwa nemwe mutoo usiripo
neumwe mutoo usiripo, unopedzisira kutora neumwe mutoo usiripo. But still kana papa wachinge wati torai mari, vanhu we torai mari, vanhu we torai mari. When you eventually encounter problems, muchiomeserwa nehurumende musavhare muromo, taurai. say it out. If the police, mondiudza ndonovaudza you tell me and I go and kuti tell mukaramba muchidai that if you continue, tinopa chimwe chiprofita futi, we'll give another prophet. tinopa chimwe chiprofita. We'll give another. Apa pakabva ina handizvinyatsowirana napo zvangu. Because pakutora sekuti kana ivo Wamakandiwa ndo vane simba rekupa chiprofita, ndo vane simba rekuti kana wananga vanhu vari kuvhiringidzwa vanopa chimwe chiprofita. Natsobabatira pamwe maybe ndinonoka kubata, but zvinoita sekuti ivo ndo vane simba rekuti hano vanhu kana vasinganzwisisi ivo Wamakandiwa vanopa chimwe chiprofita, like zvakamboita last time wakapa chiprofita chipi? Chiprofita chavakapa ndechekuti muchaona paitwa take over, muchaona vanhu vasingafanira vari panews varipo. Kathreat katanga threat so like amen. Zviri kwamuri guys kuti mukuzvionawo sei, mumbokomenda kuti machiona sei. Payanange pane kakuzvitutumadza karipo kaitwa nemunhu waMwari. Ita hapana chakaipa zvavo pakuzvitutumadza, but pakuzoita kunge ndo vane simba racho papapo. But still rega timbonzwe, gedzai vanhu vasumuke, vanhu vakomborerwe. To rise. kune zvikutinetsa ndika tofanira kunoudza Wamakandiwa, so that kana Wamakandiwa wakaona kuti no zvoshuwa vanhu vari kuvhiringidzwa vanopa chimwe chiprofita. Ndosaka vachizodetsera naChiwenga. Cheka tinzoti Apostle Chiwenga vanoti kudii after wanzwa Wamakandiwa vachidaiwo, vanoti kudii waChiwenga. So if you come to Makandiwa, he will tell you when God said Cyrus is the anointed one, he was talking about politicians like President Mnangagwa. When you come to Chiwenga, Chiwenga will show you Christ from the Cyrus scripture. Yes. Who between the two of us knows the right way to read the Bible? Instead of preaching Christ from Isaiah, Makandiwa preached ZANU-PF. His message was titled Mnangagwa and ZANU-PF. They are the present day Cyrus, the anointed one of God. If we wanted to be academic with the toll thief, we could say to the toll thief, which house of God was Mnangagwa charged to build, just like Cyrus? Which nations, which kingdom are going to come to pray and to make supplications to Mr. Mnangagwa? Which vessels of the house of God are in Mnangagwa's custody? Because when Ezra wrote it in those days, Cyrus had the vessels of the house of God in his custody. Mumbama Cyrus maive nemakapa aMwari. Mumbama Cyrus manga mine ndiro dzaMwari nemasipuna aMwari akanga atorwa naNebhukadhinezari mambo eBhabhironi paakakundwawo nevaMidhia nevaPezhia. Midziyo ichibva yatorwa nevaPezhia ikagara mupalasi mamambo. Saka Mwari paari kutaura nezvaCyrus, chaari kuvavarira kuti arescue midziyo yake igoenda kunyika kwayo kuJerusarema. Midziyo ipi yaMwari iri paZANU-PF headquarters? My designers were to be made. As I had already prophesied about it. He was going to do what about verse 25 that frustrates the tokens of the liars and makes diviners made. Of chapter 44. Yes, of chapter 44. Chichinenge ndinakidza pa vanongoenda Apostle Chiwenga ndekuti vanongoenda muono mumwe chete nawo, vanongochiseka ngalafu kaya ngekuti azvishuwa Wamakandiwa vakarasika kandi. Kunooneka vari munhu asingafarira Wamakandiwa, option wainayo kungoenda kunonamata kuchechi
Apostle Talent Chiwenga. So guys, maona video ndena ngari wrong, pana ngari wrong here, but pamaonera angu andoita ini ndofunga wese vari right, but ingori nyaya yekuti ma revelation vanongwangoona varatidzwa ne revelation imwe nyowani, mwana ngari zvangaita ari right, mwaita zvakutara ari right. So ndonyaya yanga ndinayo guys, kuti ndikupei muzive zvinenge zvichiitika, mugare muri up to date, mugare muri up to the time. So ndonyaya yanga ndinayo iyi guys. Thanks for watching, thanks for supporting. But before sandaenda guys, nyaya ndiyo Prophet kuda kwashe Jose ari kukuinvite mose musi wa 28 April kunzvimbo yeCity Sports Center. So guys, you are all invited kuti munge muriko kunzvimbo yeCity Sports Center ku Big Sunday. Mukoma Matthias Mira anenge ariko vachiminister through music. It's a family deliverance and healing Big Sunday. Sa zvakangonaka kuti semhuri yenyu munoona kuenda moyo kuchechi, muona kuti Mwari vanoti kudii kwamuri. Then Saturday yacho, that is 27 April, I heard Prophet wachiti, Prophet kuda kwashe Jose wachiti zvone vanenge vaine ma one on one aya anenge ari free pachena. So guys, ndoona kungotora namba dzavo dzinova idzo namba dziri apa idzo, ndichitrai kudzita dzihombe so that munokwanisa kudziona. Ndo namba dzavo idzo, ndoona kuwabata ipapo panamba idzo dzidzi. Ini ndeni story nawo information yakazara. So guys, makafona namba idzo dzidzi munokwanisa kuona vanhu, munokwanisa kukupindura izvizere. Bozi makazofonera inini manje, ine ndisingazotoziva kuti zvikunyatsofamba sei, program yakamira sei. Sandapesa ndakurasisai, saka namba dziri papapa idzi namba dzadzo kubuda idzi. Kwete dziri pazasi dzikufamba idzi ndio dzangu 0740452235 inamba dzangu, but dziri pa flyer ndimbotirai kuti kudzikudza. Right, idzo namba idzo dzakanzi prayer lines, idzo namba idzo. Saka guys, munogona kuita se kudzibata namba idzo maita mutactic wacho. Guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not. Don't forget to follow us on all social media platforms. Pa Facebook yakanzi Zimu Reality ITV. Kune wasatoti follower. As before musana ma follower just before musana ma follower DJ Sparks. Please follow Jesus Christ. Saishi na mponesi upenyu wenyu. You will thank me later.